tatitana by beat then by beat mutendi wako yakutitorera by beat wedu mutendi wako tatitidaidze munhu anobva kumandarwin achitenda futi muchitendero ichi ende ikoko futi wakabata futi kakumandarwin mutumwa saka ipapo pamwe angu nangari mwana wawo wesangano masitema chichi yakasiyana andipapona asi mutendi wedu auchipostori kana auchipostori kureva kuti tese tiri mapostori saka tinomutambira kuti ndiwedu aiwa saka makatirwadzisa saka mubvunzo makwanisa kupindura pakuzotora bhaibhiti makatirwadzisa bo isisu bhaibhiti tati ano bhaibhiti isisu tatamunyurura kumaundaro wenu asi mukoneti mukomasipakiseba chakaitika nchekuti amai anza vanhu kutaura chokwadi kuti mwana wetu daumboenda unaye kupi amai akangomhanya chete kuteka titomhanya kupfuma munotori kudii because tikatasa mudhara chirenje vanotori madzibaba vanotonamata ende hondo yaitiwa futi vichibva kupi kune vanhu vanonamata what's your advice especially kuvanhu vanonamata kana tinge tasangana nedambudziko rakaita hondo yakasangana navachirenje iyeka inyaya yekuti indikuona kuti iye wacho aisvita akatenga imba anditeka aifanira kuita mweya waMwari muridzi westand aifanira kuita mweya waMwari kuti munhu acho akatobuilda imba yese anditeka kusvika palevel saka iwe ndidawa ndipa mari yangu ichi yestand yangu anditeka ndotsvaga kumokuita sei kokunovaka sezvo ane dzimwe dzimba dzatonadzo kwokutogara nongoloka kana miki anondiboka pane zvinoshanda pakulokawo pai pane bondi yatinoshandisa hatingoloki hakusingoloka hada kurungoloka kuti maingoloka chiri munhu asina basa pane bondi yatinoshandisa nezvinhu zvatinoda ipo pai 2 weeks okuloka sike 2 weeks Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel, or rather, channels. Mazota kuta makolab. Channels. Yes. So panapa ma channels enyu pama page enyu anditi amunofarira of your choice. DJ Sparks ZW ne Saint TV. Zita rangu riri pachitupa ndinonzi Uncle Saint. Ndakunzi Biza Remujao. Vamwe vari kunditi doctor. Agore rinoenda mbopiwa matitle. Rino DJ Sparks Biza rinowina. Biza Remujao rinowina. Zvamai manje aiwa ndotombozvomberera maoko ndiri. Haizo anchamire kuombererwa boss ana sponsor. Apa nasi mawara HK. Aiwa, izo zvinotongoratidza kuti Biza rinowina. Guess kuti ndakaipiwa nani t-shirt. Iye wacho na boss wedu HKD boss free money ndiye akapinza zvikanzi ankoka ndine gift ndiri kuona munongoitira vamwe zvinhu imi ndoda mbokuitira ichi something ndongoti big shout out kunani HKD boss so nhasi handisi ndega ndina my father the biggest podcast of our time and in the country makakomborerwa komana izvo zvimakagana the biggest podcaster pamanama awards it's obvious kuti award is coming home inenge iri panapa next time inenge yagara apa muri sei my father aiwa sisi tiri musese nhasi tine mutumwa aiwa nhasi takagara neutekwa-tekwa right ndizvo waitadaidza mutumwa right adamba yazotsanangura kuti kumasowe uko zviri kumboyadzofamba sei alright panyaya dzemarore bhozi zvizitatana by beat then by beat mutendi wako yakutitorera by beat wedu mutendi wako tatitidaidze munhu anobva kumandarwin achitenda futi muchitendero ichi ende ikoko futi wakabata futi kakumandarwin mutumwa saka ipapo pamwe angu nangari mwana wawo wesangano mutumwa munofanira chiremba mutumwa doctor aiwa ndotenda zvazvinoita mukoma Sparks chitendero sure by beat anonamata afunga anonamata kumasowe chitendero zvakasiyana ini handisi madzibaba ongochena alright kandi chiti ongochena kuda kuti madzibaba ojuwani masowe alright ini ndiri kubata kuapostle faith church kwedu kunoverengwa bhaibheri kunoridzwa wosho saka uye uyu mutendi wewe ndiwe Johani Masowe
ndakaita Alright. so ndakanzochitira nyaya kuti atirukwe musoro atiise mawigi yanga akuitwa yayai bosi kwedu isusu vana mai vanotorukwa musoro vanoisa mawigi yes asi avazopfeka zvavo ndiri kukwata mandiri DJ Sparks ndosaka mandiona ndichiita sendinoda kuvakachukira ndene inokachukira kwangu ndewekuti izvozvo tazvinzwa manzvenga handiti manzvenga asi mimi mapostori I understand kuti mune one body rinokugavhenai ende mimi if I'm not mistaken ka makatombowa mubhodhi rachona iroro muri torimo handiti currently kureva kuti mutendi wenyu ngamaipa mboti zvenywa mubhodhi zvinoita ndezvekuti tese tichingoti vatenda asi mwana mazita machichi akasiyana handinombona asi mutendi wedu auchipostori auchipostori kureva kuti tese tiri mapostori saka tinomutambira kuti ndiwedu aiwa saka makatirwadzisa saka mubvunzo makwanisa kupindura pakuzotora bhaibhiti makatirwadzisa isusu bhaibhiti tati ano bhaibhiti isusu tatamunyurura kumaundaro wenu asi mukoneti mukoma Sparks apa chakaitika nchekuti amai anza vana kutaura chokwadi kuti mwana wetoda kumboenda naye kupi amai akangomhanya chete kuteka titomhanya kupfuma handiteka havana kuda kutaura angosenda kuti tichamboenda kune zviri kuitika kupi kuharare saka murume akazongoona pasocial media amai vakutorawo chi inini ndinofunga DJ Sparks kuti amai havana kujekeserwa naiye bhaibhiti wachona havana kutoziva kutoti zvinhu zvichange zvichizofamba sei vasvika kuharare zvinhu zvakatanga kuuya sesurprise vakabvunzwa kunzi bhaibhiti are you married akati no mumwe wacho yeye akabvuma kuti yes I'm married then mai wacho wabhaibhiti vakati ano mwana ana kuroora maybe because mukomana angana kubvisa tsvakira ikuno anogona kushaya mapoto anditeka anogona kushaya mapoto vanhu anogona vakatongogarawo vese kanatanga kutiza munhu zvezvongotiwo angotora asi asina chakaita sei chaakabvisa saka ukona kuti pamwe pamusha uku munhu akazoona mukadzi atsvukirira pasi bosi social media yakabva yamupenyesa saka 2 minutes murume akabva unoti mukadzi wangazi munoma angonovhuwa mukadzi wakajinja angofiriti kwanoko angati mukadzi wako apa akuenda nekawivhika ikayanga achinja mudhara nekawivhika nanendakati chinjifani panyaya yaangu iwe ona mukadzi wako ari muwifa ndika ubva watorwa nehana kuti anaka anogona kutorwa saka why musikaise mawivhi chiyazo zvati anereredzera runako rumwe anasikana nevalue addition inoitika iye ndakazomunzwa kuti aindiyo zvandotendawo zvandobhilivha inini ndakazoona mwana akutoiswayo akutoiswa mawivhi ndikatoona kuti pana paita se pashata ndibona kuti chibaba chine jealous saka ndozvinoitika manje kuti munhu anozopedzisira kuti anenge atoona kuti mwana wake ane wivhi anaka akumuchikira but still munhu anoramba wivhi yakaipei zvitendere izvi boy ndopandiri kuti nini anditeka kuona kuti masowe ndozvavanotenda kuona kuti vamasowe vamwe vanotenda kuti box yechairo havavige munhu nebox kumasowe vanotoponya box vamwe wacho asi zvezvezvika zvinhu hazvina nabasa basa zvanditeka hazvinhu zvavanongokoshesa uchitema china mari chani chawo ii munhu akaigwa neboxi anenge abvei zvakasiyana chine munhu waiga sina boxi ano zvakatosiyana bosi zvatosiyana bosi imimi kutopwanya munhu achitovigwa akadaro asina naboxi wongoputwa nejira nditeka tani kuti muremekezi murespect womunhu wenyu momuisa munjakaita chakanaka but iko kumurespecta kwacho munhu afa kune basa ere akundine basa baba Sparks bosi respect yakosha inoti kutongoenda uri mukofini yakanaka uitongonzi waenda uri muimba yakanaka chinhu chakangokosha plus I think zvine chirevo kune mimasara inini masara kunyanya respect ino haienda haiona kune uyafa inonyanyisa kutozouya kwamuri because can imagine kuti ubiviga mubereki wako ari pabonde ona pamasa kungoti aya ngati pete masa ini ndazonzwisa pawati zvinonyanyoshanda especially kwatiri because ndakaona pakashaya momzi yangu kuti vanovigwe kumusha zvese andita bho but kuti vanovigwa pagreen forest patofungidza ndikona ngoenda anytime chinovaona zvaita kuti ndingofile kuti tarasikirwa hedu but zvaita ndifile kuti no it's okay kana kuzonovaisira dombo nekuti sese aedi futi anzani Royal Closet achiti taisira mukoma wedu dombo why because mafira wakaita hana kutinakidza akatirwadza singaisa tavaisira dombo so that isusu tinofilawo kuti sakaitawo something pamunhu saka kuti vanhu vachipostorika vamwe vacho vomajoni mazuva anobva wazvida kuzvi saka kuti
wana ti vamwe chimazana ndikuona mazana kutogara mumacheya handiteka vamwe chachitira zvanenge vachitoita saka zvakasiyana asi kana vapa service voti ngativhise macheya handiteka times are changing macheya ari kumbopinda muchechi make imomo wopogara unokabva kapfeka bhutsi wamote imomo handimukona saka ngavangoti angopfeka bhutsi takutongoita zvakati handimukona handiteka mozoti problem yavari kuita inyaya yekusatongotenda kusatongobvuma kuti nguva iri kuchinja because pane zvaishanda kare zvisingachashandawo zvinoizvi zvafanira kuti ozve manumbers chaiyo muri kuona kuti timu rekujohani masowe vanogona kutoita musangano pane thousands and thousands voona paipa kugwanzira gore riya riya kuti panga pane thousands so kuti munhu ataura ari panapa zvichinzwika ukoko it doesn't make sense but unoona vamwe achirungoresista chete kuti aiwa microphone haidiwe but yakashatei kana ichitotinzwa nani zvese hazvirana basa zvichita ndimukanditeka ndasava kuti vamwe vacho vangasingadye nyama iche musi wechina dzatichadye nyama tiche nyama tozochidya satati andokona kana sande vangozodyana sande chachaiyo wakadya nyama unenge wabvei kana kapoku kaibe kana kapoku manje anditeka zvokudakadzika pakadzika because chitendero zvimwe zvachitende poku haitotendwi kokwenyu kwedesi hatidye poku ba kweda tidye poku but asi isusu tikuti isusu ndisakwanza wachishora bachiro shokonta kuti usashora anodya anditeka kuri dzimwe chechi dzinotodya kokaibe no isusu takatoidzidza kudhara bosi takatenda mushoko anditeka kuti poku haidyiwe nemapostora nemapaona anditeka asi hazvinoti wakaidya iwewe ino zvainokukanganisa haina zvainokukanganisa asi chinja wakatongotenda machiri saka inini ndikatendeuka hangu ndichidya poku yangu hatina problem kudzivisa ivapa bosi chekudya ndechemudumbu anditeka hachina zvazvinokanganisa ane mapaona asi ngoti vanhu tinenge takuremedzana chete mitoro asi ndikuti hangu inini inini chero ndakalina chidya poko ini achinamata naega handingambofanira kamupambadziro kuti ndamona chidya poko bosi poko haina chainobvisa pamunhu paiyeye but inzwaika tiri papoka imimi munobatsira vanhu mukubatsira kana munhu achidya poko haasi anononoka here kubatsirika pamweya than because tinotarisa kuti mune matambudziko anditi mune matambudziko akasiyana-siyana munobatsira especially imimi ndakambosvika pasurgery penyu rimwe gore ndikavhunduka parugare apa anditi mota dzaivapo nemunhu aivapo so vamwe vachona havasere deliverance yavo inotononoka nekuda kwemabatiro nemaitiro avanenge vachiita chinoitika mukoma hakuna chinhu deliverance kechero munhu adya poko inongouya chete alright bhozi iye auya kubatsirwa ari kutenda kuti munamato ndiri kupiwa pana ponondiita zvakanaka like patinobatsira isusu hatibatsire like tichibatsira hatibatsire vanhu vatinonamata navo chete isusu vatinamata notogona kutovaona kana sande chete pakati pemazuva patete katozara vanhu vasinganamati navo vamwe vasinganamate vamwe vanoenda muchechi akasiyana-siyana andokona asi zvavanotenda hatikwanise kuti isusu kana vaya kusejeri chakati hatichide asi tikatobhuroka kusejeri kwedu isu cheteka tumamini engaasopfeka hatiteka chete ndezvatinotokwanisa kubhuroka izvozvo kwedu kunotida mahuri baba ndopinda mupawa kunotoda vanhu vanomira kuna mavenyusi kwatiteka vanotoda mafuta emhanza kuti baba da kuti nyatso kuonekwa saka isusu tinobatsira munhu wese ipapo ndakandiatozobvunza because I remember this at the time pandakambouya futi usejari kwenyu pane zvimwe zvaiitika ipapoka zvandisina kunzwisisa nanhasi simbara mune muchishandisa paipa nderani baba bhozi tikada kutarisa madeliverance yamune nzira yamunoshandisa mune zvinhu zvamunoshandisa maitems mafuta maassets amunoshandisa hari but unotozwa maloko anditi pane this at the time yemaloko amailoka vanhu vari muwanano chaizvo muchirurorowayo yekuloka kuti munhu ane munhu wake movagadzira zvinofamba sei chimbonatsotsangurira ipopa DJ Sparks haudi kuinzwisa here ndechekuti nyaya yeloko yega kune mumwe murume anogona kunge achitoti zvinhu ndiri anobuda anodhiraivha gonyeti ari kuenda kana kudr Congo usiya mukadzi kunoko saka lokuka ndakaiona mumwe yakandidzidzisa nyaya dzeloko kuti izvi zvinoda kuti zvinogasa wanano yevanhu kureva kuti imimi mungoma sendi makabuda angosendi makabuda makaenda kuamerica makasiya mukadzi wenyari kunoko hamuvhunduke because motoziva kuti ndakasiya ndakasosera
musha wakanaka. Saka loku rinogadzirisa panyaya dzewanana. Bara situation yekuti unoona ufunga kuti ndakaloka apa hey paketoisa chilokonora chaizvo. Kana muchida ngomasiva kuona kumba kutry imi mumbozviona kuti zvinoita sei. Offside kwani tiri pa live panapa. Taitongoti vanhu vakaitwa maloku yayi. Alright. But ndokwasa kulokera girlfriend. Kana uchingoti tachiti wakwanisa kuchengeta wakwanisa kuchengeta chete. Unotoloka kana uziva kuti munhu wako. Sibakisana uloka girl. Ndopona. Wakuziva kuti munhu wako boss iwe ndio kumbhadharira rent. Ndio kutengera chikafu. Kuri kuti munhu wako. Atwa munhu wako. Alright. Unichipara sati girlfriend chachipari changu. Boss choti kanje kuti ndaifunga kuti ni munhu unokwanisa kuloka munhu amukadzi wako wakatobvisira mari. Chete. Zvazvinoita ndezvekuti maloko ayeka isusu ndinatarisawo kuti chichiri kuitika zvafana girlfriend yakaida kuloka murume wemunhu. Bosi kuloka kwake kuri paviri. Murume wemunhu akazotadza kuzoshanda kumba kwani kwake. Saka isatarisa kuti munhu ari kuya kuloka uyu ambori mukadzi wake zvoshuwa here. Manje kwake kundiwa macouples futi. Murume nemukadzi woya yes. Like right now ndino almost 6 wano ku UK macouples zvakada kutoloka mangwana. Andomugona 6. Murume nemukadzi. Alright. Yes. Kuti hatisi kuda kubirana. Yes, andimugona. Alright. Ozi vanhu babaka mukati marukamburwa baba. Saka wandoti wakasaza lokuka. Rukamburwa mukuru. Kundikangovenga kuti ngomuloka tasa. No, pano kuloka. Nongoloka kana miki Kuloka miki anondibo. Pano zvinoshanda pakuloka wopai. Pano bondi yatinoshandisa. Hatingoloki akusingoloka. Ada kurungoloka kuti mwaimoroka chiri munhu basa. Pano bondi yatinoshandisa. Nezvinhu zvatinoda ipo pai. 2 weeks. Kuloka 2 weeks. Saka mwana mashandire loki yayo angosendi yayo. Yes. Alright. Because pane zvakawanda zvandakaona. Inini ndiri munhu wewe kuti ndinoda kusvika panzvimbo. Nekuinvestigator. Ndofunga nyango last time batakambotaura paipa mutumwa ndaitobvunza kuti ndizvo zvinodii ndichitodawo kuti ndinge ndinonzwisisa. Pane imwe nyaya zvakare nyaya yevanhu vari kunze. Vanhu vari kunze vanochema zvisingaiti. Kuchema kwavo ndekwokuti vanobatsirwa kunoku. Vabatsirwa kunoku mangwana vanozodzoka vachiti zvinhu zvazvina kudii hazvina kuita ndakajutwa paipai. What's your take panyaya yevanhu vari kunze nekubatsirwa vanotobatsirwa here chaizvo zvichitofamba kana kuti koma isobatsirwa vakawandiswa kunze. Vanhu vari kunze vanobatsiwa zvakanyanya zvichitoita. Alright. As problem inetika ndeyekuti vanhu vokunze vazhinji vacho vakangoona munhu aenda pasocial media anditeka avatarise background yemunhu upi iyeyo. Inokuti vanhu kushandisa masocial media kungoti senda mari zvanditeka ndini ndinoda kuita zvakati munobva tosenda mari panguva dzipi idzodzo. Another one hour munhu achatobatika. Ndo vazhinji vandiri kuona kuchitoya kusati kwandiriwo inanditeka andikuona. Saka unofanira background yemunhu ari kukubatsira kuti munhu uyu ane history here, munhu ambogarawo nguva yakareba sei, plus 2 ukaona usingagutsikane nemunhu wautanga usati wane background naye zvinani kutuma munhu hama yako kuti enda panzvimbo yakati unondibatsirwa papi ipapo. Representative. Yes. Zvinobatsira like today ndine family yevamwe vanhu vokuCanada nditeka vanga vasati vakatombovhawo nemunhu aizvi achitumadzira masango andokona bogus akatovavhara ndokona iwo ndokuchituma vanhu last week vanhu ndokusvika pasejeri pangu ndokuchiuya ndokuona kuti munhu wakatoratidzwa nemunhu wauri kuona zvakaita sei zvakasiyana. Wakatondibvunza kuti panapa tatobva 2010 tiri panapa kusvika izvi zvitiripo andokona hatisatambosuduruka. Ukaona ndatonza ndaenda kuBulawayo kusangana ngori kuBulawayo ndaenda kuGweru ndaenda kwakati ndaenda tofambira masangano andinawo ikoko ndaenda kuDarwe ndafambira masangano andinawo kupi ikoko andimukona kunosimbisa kuroti mimi muri munhu ari trackable ari traceable zvokuti munhu akada kutokuteerai nyange akati akafila kuti maservices enyu amune mamupa haasi kumugutsa ari kure anogona kutouya okutsvagai pasejari penyu otosvika otaiwaka ndinouya akatanga tiitaura basa harina kufamba andimapona izvozvo tinokurudzira kuti vanhu vanenge vaida like vanhu vanenge vachiita zvina kufamba anditeka vamwe vanhu you can come back anditeka
munhu unotenderwa kudzoka kuti aini zvanga azvinonditira zvakanaka saka monditira siya nditeka totokubatsira kuti ano ngatitei so nditeka bodzimwe nguva zvazasanya chitumira pane minamato like nyika inonetsa kutumira minamato Australia Alright. yes Australia inonetsa kutumira minamato minamato ezini zvamunoshandisa kunamata like kwandikuona ka isati prepare to munhu kazhinji aite auye paground andikuona kati atuna hama yake paground pozi munhu anosiketa anenge asingade kusikana futi kuti zvatoda kuita zvida kubatsiwa sei pozi vamwe zvitendero zvakasiyana asi tiri kubatsira vachinji kuti ndikuona kuti vachinji vanya kuclose straight ndikuona na Australia bozi minamato kachoma kuti kutumirwa ikoko saka itoda munhu ari perfect akwanisa kuita minamato iyoyo chaizvo wazasachira kuti pana vanhu vanonyebera vanhu kuti ndikuenda kugomo uzona foni adzima foni kumutsvaga achabatika munhu kana kuenda kugomo ratidza munhu shava ndamugomo anditeka ndakuita minamato yako iyi kuti tenda kwomunhu iye anditi zvinokasira sei kubatsiridza paminamato ine ndichiita izvozvo saka isi tikuona kuti point yamutaura kuti vazhinji vari kudzoka chiita zvina zvafamba zvadai hazvinoti zvinhu zvakaitwa zvese zvinhu zvinogona kubuda zvese vanhu ngatipapo ngatisanyeberanei vamwe patinoita minamato tinoita yanditeka haisi yese ndase futi inogona kubuda kamwe chete asi isi tinoshingira kuti sei ibude ende munhu kana zvakafanira kuti kana uri munhu wevanhu unofanira kuramba uchisimbisa vanhu vako anditeka zvisati zvaita unofanira kuramba uchisimbisa vanhu vako kuti vanhu vako vave nehope anditeka tu vanoti apa pauda kuti vauye paground ndikuma kuti imukwanisa kuya kuno murini December tikusvika kupi ikoko December wasvika waende wasevhisa zvakanaka anditeka wabatsira vanhu vako zvakaita sei zvakanaka like so yanauka December kuti yekutosvika tine vanhu vakawanda tikabatsira vari muna nyika dzekunze satasa December wachiuya vanotanga kubatsira kuti papa ground vakunogezwa vaita sendezi zvakasiyana siyana saka nyaya kuti vanhu vane problem yekuti vakangonzwa kuti nhengi chakati pakati utomhanya papi ipapo 2 minutes munhu yachamuwana saka nyaya kuti vakushanda vanhu vasina history vachana vanhu vasina asi kuti pane vanyowana chari kuya ziota asikuti vasi kubatsira vanenge vachibatsira asi nyari kuti munhu wasota wanoziva kuti ari paground yakamira sei tuma munhu wakaende paground anobatsirwa uri papi plus wokuverifya I think zvine matsamba futi andiri pamwe unobvunzawo kuti matsamba enyechi ebasa renyari kupa ndikuona yes mwe munhu kana neni neweka ipapo ndo pamwe patinofanira kuti tinge tinongwarira tisati tataura nekupa munhu platform andiri kuverifyawo kuti timboona uchi tione nwadi dzebasa point amutaura angosendeka muno moyo werudo nokuwaka vanhu vari kuridzwa mukati mwete bichara vanhu vari kuridzwa mukati mwakakwandira chichema iti baba ndine nganga ingachindibatsira nganga ichatobatike zvachese akatengesa imba unza kumaobroko imba achinzi tiri kugadzira zvinhu zvako nokuti pazvidhoma chichi nganga ikendigaita achabatika saona kuti kune vanhu vari kuita system yekuvhara vanhu anditeka obva watobroka vanhu saka ini samadzeva masango kana samutumwa masango noti munhu uida kuona tanga kuti asati fesi yandu ndi fesi yawo shuwa yanditeka because vanochanza mazita evanhu vakawanda like pane bogazi riri kutenderera baba iro riri kutenderera kuti mbichana richi ndiro mutumwa musuna angakabatwa Beatrice apo azviti anozviti ndini madza masango andokona munhu iyeyo musuna akabatwa Beatrice apo ndakaenda papolisi wa Beatrice na polisi wa Beatrice batirisa munhu iyeyo kati ona ndio vanhu kubira vanhu saka mfana kuti risa munhu upi uyu ndafana kusvika padhuze ndomuona anditeka because ndafona nedzimwe hama dzangu dziri kupi dzikubhitisa kuti munhu akaunganidza vanhu kunoko arichicha ma $10 ma $15 akuti ndiri madzeva masango parugare andokona ini handipfeke gemenzere red inini munhu yakafamba akapfeka gemenzere red and aenda kusimana nazvimbo akanzwa kamuri panapa muchitaura pamwe muri mutv muchiti topfisha tirengo tsvuku kana aiwa ini handisongotsvuku muchita musongochena right andokona indopfeka magemenzi machena asi handisiwo Johani Masowe ndirongochena asi handisiwo Johani Masowe chishanu yes ndiro kubata kwaApostle Faith Church ani mapona ndio musiyano uripo saka vanhu vanofanira kudzidzisa kuti kune mabogas ariko saka vanhu vanoda kubatsirwa ngavatanga vainisa kuverifya vanhu vanoda kuvabatsira tinge vanobatsirika zvakaita zvakanaka orati mukuru ndofunga muri kuona mamiriro akaita nyika ende nguva yatakusvika iyi haisi nguva iright tinochitoda simba raMwari kuti titibatsire nekutichengetedza nyaya dzemaaccident ipapapa tiri kuchema pane accident yakaitika yamunenzva yanga ichienda kuCape Town if I'm not mistaken yakadonha ende pakafa vanhu kusvika 25 zvinde zvanezuro izvo
zvinova zvinhu zvekutirwadza zvisingaite. Imi vanhu vaMwari handingaseva vanoita minamato, hapana neminamato yamungambotiitirewo kuti zvinhu zvite zvishoma. Mukoma Sparks minamato ichinzwa ndagadzira minamato Ngoma Sparks tototi munhu ngazviitirwe, munhu ngaitirwe minamato, munhu ngazive zvaanotenda, because vanhu tinotenda zvakasiyana, vamwe tenda kun'anga nditeka. Saka munhu wanofamba noprotection yani yako, like I see because you know kuti tichienda munzira kuita minamato, michaita minamato pambudzi, parodhi yembudzi kuti masvingo rodhi ngaicheni. Munhu satanism anoda kutangira mabhitirisi akutoitawo mhiko dzake. Ukaona saka kuna kuti tiri kupikisana nesatanism zvakare. Ndo inenge chikonza accident munzira. Tiri kumhanya like inini nozero pakaitika accident yepa End Sheds ndanga ndiri pamisa mapuranga apo. Motikari iyoyo ndanga ndiri kumashure kwayo. Yakandi overtake inini GD6 iyoyo. Latest ngoma nezuro chai. Aimhanya mukadzi aidriver iyeyo. Anoziva kuti mukadzi aimhanya yakadaro. Aifamba zati akandovertake ndine Benz latest yangu Benz iri panze apo latest iyo. Ndaitomhanyawo asi ndaimhanya zvinomwero. Iye aifamba. Unzo. Saka the more time muka nofunga akangoti siyana distance I think 100 meters. Ndikona motika yasimuka mudenga so. Unzo. Ichienda kuruwa kama motika yanga iri opposite so. Ichibva spin up 3 times. Makafa 1-3. Wanachira kana msechi budziko pakazi ya ngini fire brigade ka vaizocheka kuti cheka motika kuti tese GDC yakadzoka kupetana kudai so. Mukadzi akafira ipapo nemumwe murume nemumwe wacho angari mukati murume. Iye mukadzi driver wache akazototakurwa bose pakatonoka kusvika ambulance anditeka. Ini akazotofonera police pa Warren Park kuti patika accident papi panapa. Asi unoona kuti mamhanyiro futi anokonza tsaona. Panopamba patinogona kuti pane mhepo pasina kuti mhepo. Tu mabhazi madriver varidzi vemabhazi ngavaotese kuti bhazi ravo zviri kutakura vanhu iri rakambomirawo sei service rayo. Unoona pamwe unoona tairi newaya zvonzi rinoenda pabed bridge apo nokudzoka I think maybe 2 minutes tozochinja mangwana tai ndakambetawo ndandine makombi akawanda yaizwa mastrap junior yasvika almost 15. Saka unoti izvo zvaitomboitika ukasasvika semurungu kuona zvinhu zvani zvako ndekona sutasa kuti semurungu umwe musipa weekend sonoti makombi apaka pachechi sonoti ndikandasa makombi watine mikombi ine waya vhiri rese kuti kuna manager kuchikwe chimanager ufanzi no taita kuti takadeso takabva kusevera makombi satamza kuti next week apo tikambofamba ntairo takadaro asi kuti ukutobata upenyu hwani kuti vanhu vangarese kutoparara inye incompetence kuti vanenge vachifana kutarisa zvinhu. Yes, saka kuna kuti muridzi wemabhazi pa holiday panapa chiri pasi pa holiday ngavatarise matai awo. Ona kuti bhazi riri kubuda iri mabhireki aina kubata zvakanaka here. Zvinari emergency zvingazisanganikwa nazvo munzira asi panopamba pati kupomera kuti matsaona akukonzerwa nenyaya dzekuti pampachona satani anenge asitoripo otozobvunzwa kuti kweruwo sei uri kukonzeresa maaccidents munani ndiri kutozosvika vaita kare maaccidents achona pamwe tonongwa mazaona pamwe amakabhurongo anditeka drive masaka ngavasechi madriver kuti hasi kupinda akadhakwa here andikuona munangoti handine hope chashingira ndozosvika ndozorarira mumasvingo anditeka ndambotifambe muchaitosichinya nomwe driver aiwa kana munhu antonowo ngavatarise kuti munhu awadriver haana kudhakwa here. Saka izvo zviri kukonza maaccident akawanda tichingoti chite hayo imhepo handinokonaka tiri kuona pane cave iripo zvakafanana ndikaona hangu papa paitika maaccident chienda kuchitumidza payo makaona ipapo uchibva papa pakona papa uchingoti wabva pasari panditeka wakudzika pamwana kuti cave iri sharp cave kuti wakaita mistake unobuda papa apa saka mumwe munhu anobva akarowa 120 ari mu120 ari mu140 akajunga papa nditeka uzoda kudzora motikari wasvika pakona papa kuti unopidiguka nditeka saka kone zvinhu zvati kuti isi zvikukonzwa nemasatanism zvisina satanism mukati hazvine reckless yedu yekudriver. Yes. Alright. I think tapanzwa and madriver mazhinji ari kunzwa nekuteedzera masigns ari mumaroad panonzi mhanya 70 chingopanya 70 panonzi 60 chingopinda mu60 momo zviri very important zvinhu zvisingaiti. Then pane nyaya yezvamunobatsira and I'm very happy kuti tine manobatsira pana mune zvamunobatsira nyaya dzeurombwa dzechibwe time yedu yafamba zvayo but tida kuti tinyatsonzwisise nyaya dzeurombwa kuti munobatsira zvinhu zvakaita sei munobvisa here zveurombwa because mafamilies mwana kupedzana right. Chinoitika mukoma Sparks tinobatsira vanhu vakawandisa zveurombwa izvi unozati kuno vanhu unoti vana vakanaka kuti vakadzi chaivo
kandi boys varume chaiwo vatsvuku chaiwo varume chaiwo vakasvika asi kuti haana kurorwa wari watsvuku nengwana kune mumwe murume sei asina ma1 andiona hatorina kana kuroora hatorina kana Kana bhebha hatorina kuna makadzi futi wakanaka utonoti hatorina kana murume kana mukomana chahatorina asi ipapo munogona kuparevesa bhozi pandori rimwe bhebhi randoziva randakatomboaprocha ndichito rakasvika mudaraka but mapinduro acho ndakaona kuti haasisiri yakupindura kune vanhu vari kuterwa vakuberekwa nemweya wezvikwambu saka uzati kune vabereki vakaromba vachida kuita mari asi vana havazozororwa akachikonzera kapikira kuvana vangu kuti havarorwe saka unoti kune uye zvikwambu baba kana chitaurwa nezvayoka vanhu vanoona ngechisikoka kana mukati mumbopindai mukati muesa kuona kuti zviriko ende kune vanhu vari kushandiswa nezvikwambu saka ndozvimwe zvatiri kubatsira izvozvo zvokuti minyama yakadaro ibviswe vanhu vari kushandiswa kunarwanawo nezvikwambu nezvidhoma zvibviswe saka mhepo dzedzi tiri kudzibatsira tiri kubatsira vanhu vakawandisa chaizvo matambudziko akasiyana siyana yakaita seiyayo saka tiri kuona kuti madzinza makatakura kwete mbichana like vanana borodhom makutaura nzvimbo dzevanhu musadaro kune vanhu vane mari mukoma mukatomuka usati vanhu teseka unozotasa kuti hazvina hanguita murombo ingotambira unana mufakosi kakuzuva ndiri safe yes unoti kune vamwe vanhu vasingatotenderwi kana kutoti atoenda kuchimbuzi chako chaiko mumba make matozvinindira kusango chete wosaka tumwe tumasango tunosiwa mudzimba umu kune mwe munhu ane mabhazi akawanda handisoti hangu zita remunhu ane mabhazi akawanda munhu iye mudzimai akachema baba kusati kwangu baba achiti mudzimai anogara achienda kunguva onza kasingaenda kunguva kake pamwe iweek and week and half pamwedzi wega wega pamwedzi anoenda 3 weeks pakashata vana vake chichano vana masikana vakarorwa vachidzoka padheni uona vana vanongoti usiku tinopota chidaro nezvinhu saka mukadzi ebva pandikamubatsiraka zvakabva zvastopa saka zvastopa mukadzi abva adzoka akanditi mutumwa da kupa 3000 mumwedhiringi asi nyari pokuitika ndiye kuti mari aichapinda semapindiro aita se kuroti ropa rake riye abva totizina kuti no mutumwa pepangwatsanangura kuti murume wangu akabata mushongaka ndikatomboda kutoti muprofita atadza kuita se kuona bcause pese kwataienda hatai kudzotsanangura dzipi idzodza asi kwamatiudza apa pamazoita munamato wenye wamaita tishuwa zvakabva pazvikangostopa kwandiri mwana achibva adzokera kumurume kwanga akarorwa murume anga akatomurapa ita zvika kuona murume achibva atorwa vanhu ndikaita almost a month now ndichivabatsira asi zoti zvakangopa zvichingopera munhu zvafamba zvakanaka mari anziri aisi kupinda mabhazi ari kungofa ivo kuroti driving force yaibva paropa irori rekutera saka izvo ndakatowati ndoda kuti murume nyemene kupi kuno wakanzi zvaita se anonamata chichi anonamata idzidzi hadzitese hadzibhirivhe zvenengirini asi still hadzibhirivheka chechinji zvisingabhirivhe zvomweya chanditeka yoko ndokuno vanhu vakatakura ikoko izvo vari serious ikoko ikoko vanotoenda kuno vanenge vane mahari anenge vanaya mumba yakanoropa yavanitodeketerera ikoko ikoko suppose vanenge vachati kuchechika uchechika zvafanira munhu kusavata nditeka anongodisa kana uchecha hakuna mweya undikiyaka vanongovereka chete utopedza utoparidzira kantokuona nditeka saka kune chechi dzemweya dzinonetsa manje bhozi ukasvika kwedisu une hari inoropa mweya kuti kiya ndaona chakati saka unati vanhu mudzimba makatakura saka ndo matambudziko atiri kubatsirana ichi vanhu vakawanda like umwe anomwe munhu anenge ari kuaustralia anenge ari kuuk mari anayo everything anazvo asi unoona kuti munhu iye atiri kunze kwenyika atorwa nombobobo kuite kuchana yes saka wandi mumafamilies makatakurwa saka ndo zvimwe zvezvinhu zvatiri se zvatiri kubatsira izvozvo aiwa no problem ameno sende muchine zvimwe zvekati zvekutaura boys maminutes edu panapa ndoanza kuti mutumwa wanzo kuti mavhidhiyo haazanyere bestiri kanopesa vanhu vakupotsana neinformation yakakosha zvawanda zvekutaura muchine zvimwe zvamungade kutaura here kana maybe one nyaya inini ndiri kuona sekunge vajekesa zvavo pandiri kungoda kungokurudzira vanhu kuti kana tichienda unobatsirwa let's verify kwatine tichibatsirwa kwachona tinge tiri tinosvikawo panzvimbo especially kusvika
panzvimbo kwakakosha kuti unge uri unonatsoona kuti pandiri kunobatsirwa pachona ndepapi. Po zveshe chokwadi DJ Sparks vanhu vazhinji vari kuchema kunze uko vachienda kusiriko votozorealiza sezvataura mutumwa kuti vanotozorealiza later vanotozouya varohwa kuseri uko kuti vasiya mari votozvekwa muri vasisina mari. Mambo chinoitika chekuti vanhu vanenge varohwa mambo unoona vanhu varohwa vanditika like unoti zvafanana tikapa example yenyuchi chaiyo hakuna chinonzi nyuchi ngoma zake haifeki dzega hakuna nyuchi hakuna baba hakuna chinonzi nyuchi baba anditeka zvokuti nyuchi dzinonobata munhu baba unonzi nyuchi dzichatera mbavha saka unoti kune zvinhu zvezvichiitika zvinhu zvekuti munhu unoinza kurohwa wakatarisa uchiwa ndikurohwa kuti nyuchi dzatera mbavha nyuchi dzeuroyi usaradziuye dzekawandere ino yairwane kana 2 alright yes wadziwande dzeuroyi dziriko asi ino yairwane kana dziri 2 ende hadzisiwo dzekuti uda kutumira yokuti anzida kutumira mbavha dzeuroyi baba dzeuroyi chechedze nyuchi dzeuroyi ukana dzikakurova ikakurova irwani so yakurume papo patanga kana kutoora chaipo chaipo alright yes alright unozvimba musoro kana muruoko unozvimba kutanga kuputika yes dzamana kuti unozoti ndarohwa shuwa zvandikaita chazviita hazviiti wodzokera yes kwete kuti anzi nyuchi dzinozoya dzakazara uro yese dzakazara miri wese pane vanhu vane makamera mamuona munhu inyaya yekuti vanhu vanenge vachitsvagawo masikita nditeka zvanenge vachitsvagawo zvanenge vachiita vanhu vaye makavaona vaningichezeka imboendayo ndidedze timhanye tese ipapo muone kana iti nyuchi dzeuro ichechanza nditeka tisvike tidzizunze uro tichichiitika munhu yekumubata kumutsekanyuchi dzakuna zvanditeka ifeke yanditeka saka isi kuti vanhu vazhinji vanouraya basa ravo dzasamaing'anga zhinji dzanyarara chikonzero vakaita zvimafirimu vandokuona paita muroyi munhu abata munhu ane mazondo emombe anzi akaba mombe arumeka vanoita zvinhu zvinogadzira basa rani kana mukoma ese angosendi kana ichiita ini chibatsira vanhuka andifanira kuita zvinhu zvokuti ninyaya yekuti ndibhirivhisa vanhu nguva diki diki vanhu vakazoona chikadhi changu otiza vanofanira kuti vazive kuti kuna Mwari vanhu ndechiva tichivabatsira zvatisingagoni tovazoita tese hatigoni handimukona saka vana problem yekuti wakatora nyuchi iko ndikwanomhanya kune minana anditeka zvaitika zvakati andimapona isusu tikuti isusu zvezve zvakuna andimapona mazvivharisa chero vamukuitira vemba vavanzani vachirenje vaivaikovatipu tumire nyuchi dzikwira kutorovabat ipapo musati matoningire DJ Sparks ipapo ndakatomboti pamwe venyuchi nechika dai vambouya vabatsira mudhara auya akatambura nyika yese inoziva kuti mudhara 4 years dzinote joke uchigara panze akapinda maproblems mudhara zvokuti mabva matoiwinza mubve matovhara yenyu neyoina handichadzoke munotowo kudii because tikatarisa mudhara chirenje vanotori madzibaba vanotonamata ende hondo yaitiwa futi vichibva kupi kune vanhu vanonamata. What's your advice especially kuvanhu vanonamata kana tinge tasangana nedambudziko rakaita sei? Hondo yakasangana vachirenje iyeka inyaya yekuti indikuona kuti iye wacho aisvitakatenga imba nditeka aifanira kuita mweya waMwari. Alright. Muridzi westand aifanira kuita mweya waMwari kuti munhu acho akatobuilda imba yese yanditeka svikapa level iyi saka iwosha ndidawa ndipa mari yangu ichi yestand yangu anditeka ndotsvaga kumwe kuenda sei kokunovaka sezvo ane dzimwe dzimba dzatonadzo kokutogarawo andokona saka inyaya yekuti akapindwa nomumwe mweya usiri right wokuti aigandifikise munhu ini ndakaona sevanhu vaMwari haifanira kusvika pastage yakadaro like zindiri ndini inini kusaidi kwangu nichiona ini zvava ndikatadziwa nemunhu pasvika pastage yeye baba tinova mwanhu baba mukati mubaba umwe tinoti munhu waitomuti inotengeserwa mota yangu iyi otona munhu baba nguva dikidiki avadyawo mari asi ngatingowasiyeyo utonoziva mwana ndona munhu achakutambudzika ndokwananditeka saka pane level tinofanira kuti batsire tinofanira kusangana nemaskandal yakadaro asi wobatsira chi munhu wobvuma ulosi pamwe chete andokona funza kuti kuchechi kwacho pamwe kwabishop wachaita unozvake pamwe kuna vanhu vakawanda sei pamudzi nungu iye anombone dzimba ngani
chero sina zvina kuti andipa mari pa ground cheta nditeka mbichana nditeka undipa kana 1000 pa mwedzi kana pa 2 months ndipo 1000 chero pa wakwanisa kuwana pamwe vaikwanisa kuwana mari yaishanda kubasa kwaoka vachitogara mumba nditeka yaigona kuti sei kuto raise kamari iyo ichitovabatsira pa 4 years nditeka akatoipedza andokona than pano kupanichana zviswa stage yeye asi kuti isusu ichingomira zvine simba Satan ndiye akafamba pai everything zvinoitika hapana Satan akafamba everything zvinoitika for a reason veda kuti anasaindi wazouyewo muri Zimbabwe wezocontributa wezotenga nemamwe matestimony atiri kunzwa izvozvi DJ Sparks kune vanhu vari kubetsera mundaraunda iyoyo kune matestimonies ekutoti umwe munhu anga iri muzvikweretu ototi chikweretu cheche chakabhadharwa pane zvanga zvichiitika zvatova bo saka Mwari ane nzira dzake chendera chiona nditeka ivo paiva ndipanofanira kudzidza kupa hakusi kungota kupa kuti uonekwe right kupa kune munhu akaita selevel yeye zvino zvezvibabaga zvinopa mablessings akawanda ukaona vanhu vanokufunga kuti wakati ndochichwa wakatopa $2 akapati chiri $100 chiri 1000 asi uchipa kuti uonekwe pane munhu asiri kutambudzika hazvibetsere than kubatsira vanhu vanotambudzika vane real problems andikuona like ukaona kuti zvakafanira kuti right now tine zvirema zvakawanda like Christmas yasvika nditino program yada kuti tizotoita pakati apa anditeka yokutsvagawo pane zvirema tinosiyawo tichipa zvatichakwanisa kupa handiti mukwana nditeka kureva kuti iwo kupa ikoko kwatifanira kutarisa futi kuti apa chida ndionekwe tiri kupa nomwoyo wese zvakaita mai VP maona haiwa ngatimboaomberere maoko hadi Sparks haiwa mai VP vakarema kubva wapinda mulocation mageto yuti momo bva vanoti aiwa inini ndini ndichauya ikoko kubva vanoti kumakumbo kuwanhu but I big up great men because that initiative yakupusha yakaipa I'm very proud because ndini ndakatomuadvisor futi ndichitovakurudzira nachipo you remember wakatanga nekuHeathcliff kwa Gloria Gloria musikana wayo ndakaposta wewe so I'm a proud advisor wekutoziva kuti sangosendika saka zvakanaka totenda Mwari kuti antibatsira pazvinhu zvakadaro saka isi mukomaSparks tingoti vana matambudziko akasiyana siyana vanouya like ivo vanenge vachida malokusenda kuti tiri kuchitwa ngavauya anditomboloka kuloka cheko Sparks already apa titori busy kuloka yes vamwe varume vanenge vakanoita mudzimba Sparks moto mudzimba mamuna woza mwarume angoita wejongwe kaka utosiya ngauya wanyitsa kugadzirwa moto chacha murume chacha ufanira mukadzi anofanira kutaura kuti magetsi mabatani akawanda akadzachagute futi mazana kusaguta kwavakadzi ndiwe murume uri kuruleka andopona papi pachona murume akabikwa nditeka mukadzi anofanira zvinogutsa mukadzika hazvinoti kuita nguva refu nemudzimai anditeka ndokuti nyanyisa kugutsikana wapanzisa nditeka chero ukarova 30 minutes anditeka but zvinonge zvichaita here mutumwa bhozi makore nditeka bondi kutoti pane zvinotoitika ipo paya nditeka pazi zvake isuti kuti isu zvinoita ukauya ukagadzirwa zvinoita sei zvinoita andokona musana une uchida kumbochunwa zvafanira zvokuti murata everyday haisi zvekuti bozi mwe munofata apa mukuita everyday ndokuita sei kuita mukadzi wanga agutsikana panguva wakamusevisa zvakanaka anditeka kana 1 day kana paweek wakamurora anditozonda zviri kufamba anditeka basa rinenge wabata panguva inogadzisa zvinhu zvakanaka saka vanhu vai vandifanira kutozowana nguva tifanira kutozombowana nguva yekuti chimbopota chimboita china chinenge china so tichidzidzisa varume kuti vakadzi vanokontrolwa nenzira dzakati pane panobatwa mudzimai panoitwa zvakati kusvika level yaita se yafamba zvakanaka iwo simba wasvika pastage yakati kurova zvinogadzirisika saka tinoona varume vakaneta asi kwedu kwari kuuya tichivabika zvichifamba zvakanaka like Sparks andotombobikwa because basa racho kwati investment inoda kuitwa pakuti unofadza mukadzi yawandisa because unogona uchitorwa damba refuka but still wotoona kuti haasi kugutsikana aiwa damba refu pane zvauri kuita nepasiri ripo
Hey, I think it's a topic for another day. Tinyatsonzwa kuti Asante mazondo paya party Inoda kuti chitanga chiro tiri live. gara pasi Icho tiri live vanhu vachimbokanda maningirini yawo. yepadare Ya, iyoyo uchinzwa zvichiitika nditeka. Yes. Bosi vakadzi vecho vakatobvunza mukadzika. Mukadzi wese anogona kutokudza kuti nini vanhu vanosiyana. Munhu anokudza kuti nini kuti ndigutsikane mumbada kubatwa nzeve. Nzeve mangu anditeka. Mwana vandigutsikane mumbada kubatwa musana wangu. Siya, saka yo zvakwandi urungobva kwaungobva anditeka. Urungobva kwaungobva Sparks anditeka. Unotika mukadzi kuti kikirikiri hadi pabeda anditeka wabata unoko nti fugunde hanzi kunenonzi fugunde angosendi tazvinzwa madzimai masango. Thank you very much netime yenyu. Tadzidza zvinhu zvakawanda ende tinoda kukuona futi again muchidzoka muchidzidzisa mhuri yeZimbabwe zvinhu zvakasiyana siyana zvari kusangana nazvo vachitsiurika vachibatsirika. Angosendi thank you very much Chiba. aiwa thank you very much my father mutumwa thank you so much. Thank you very much. Mhuri yeZimbabwe, don't forget to subscribe, like and share. With that, we are out.